Patasvika zvino pana nenge patinoti tichiita mukwerera wenyika tatenderera miti mishanu iye yatambokuratidzai tinozopedzisira nechitova. Chitova ichi chinokwira gomo ndopachinopisirwa. Moto wacho iwoyo ndowataa kuchisika zvino kuti gone kukwidza chitova chedu padenga. Moto uyu unotosikwa sezviitwa nemurume muri kuona uchabvira. Kana wabvira ndouchazobatidza matanda acho ese anozopisiswa chitova chiya. Pachitova apa ndopaya patinenge tichitaa kuchitaura zvino zvinhuna dzedu dzese zvekutitambudza zvatiri kukumbira. Iyo mvura yacho yatinenge tichikumbira kuti iite maguta nyika tinenge tichikumbirawo zvakarudisa uye nehondo iite mvura inoibvisa irege kuita mafashamu. Nokuti mvura ikauya ine hondo inoparadza kana zvirimwa zvamarima. Saka ndo patinenge tichitaura zvese izvozvo kana taakusika moto uyu unoita zvekusikwa sezvaari kuita. Miti rudzii iri kuseenzeswa? Miti yaari kuseenzeswa ndo yatinoshandisa. Tinenge tichishandisa muti watinoti mutsubvu ndomumwe miti yatinoshandisa. Tinonzwa mumwe achitaura nezvemutara unopinda zvakare here pachikamwe? Zvinoita futi. Panoshandiswa miti yakati wandei zvichienderana nenzvimbo yatinenge tiri kuteura.